Zita rangu ndinonzi vekuMuzarabani. Ndinobata area yakati kurei. Muno mukabindu kangu kandinoita inonzi yeMbande. Usazoziva kuti vamwe vanoiti chii. Mbande inoshandiswa kusuta fodya yemumhino yatinogadzira zvaya zvinonzi zvambwa zviya. Pachirungu vanozoti snuff yavanozofemba mumhino yapowder. Takatarira taringa macrops atiri kurarama nawo kuno kuMuzarabani, vana cotton, vana mapfunde, vana nzungu, nyemba nezvimwe, vana chibage hachina zvacho kuzoita kuno. Takaona kropo iyi inenge inobudisa munhu muhuruva, inoyambutsa munhu kana uchinge waitora serious sebusiness. Kurima murimiro unoda kusapotwa nehurumende wandiri kuita uyu. Tinotarisira kuti zvaushai chaunobuda nacho paunonokohwa, nekuti chambwa chimwe chete chiri kuita pondo. Saka chimwe chete chambwa chinofanirwa kugadzirwa nefodya nedzinde rimwe chete semakuriro akaita angwai. Chambwa chimwe chete chakagadzirwa nedzinde rimwe chete, kureva kuti dzinde rega rega ndinenge ndine $50 kana kuti $2. Saka takazokaunda nenhamba yemaplans andinawo pano. Kana imba yandiri kuvaka kumusha uko nomutaundi ndikutarisira kuti inopera nezvandiri kuita izvi. So tinoda kuti titsigirwe nehurumende ichitarirawo madzimambo ane shungu yekurima sesu kudai. Takakumbirawo mari dzokuti zvopota nekuti sangane. Ini ndinenge ndine kangoka mari ndakabatsirwawo nehurumende ndichizodzorera. Zvinondiita kuti izvo kurima mbeu yatinayo inogona kuita mukurumbira, nekuti tiri kunzwa kuti iri kutengwa kunana South Africa, iri kubuda inozonogadzirwa yapowder yakuzotengeswa yapowder kunana South Africa. Makuhwa ari kuti izvo vanenge vanozoti teaspoon iya yavanokwanisa kuitengesa nema$2. Saka makazotarira nekwairi kubva kuno tinenge tichiwana mari yakadzikira, asi vanozonopedza mutambo wacho kumberi uko, ndiri kunzwa kuti vari kutenga dzimba masabhabha, vari kutenga masabhabha mheno mavari kutenga macho kumadherudheru uko, vari kutenga dzimba. Tingangoti chakatanga nevanhu vashoma vanga vasingatosviki kana vashanu. Saka isu taizvitarisira pasi, taitarisira kuti yeMbande inoitwa nevanhu vanosvikirwa chete. Saka vanhu vaisvikirwa vaizorima kari kandima kadiki, asi vaiendesa vana vavo kuzvikoro, vachiwanawo futi bundutsowo ramangwana oro kuti vawanawo chinovabatsira pamba. Nekuzokura kwaiita maketi yacho, vakazouya vakuzotoudza vanhu kuti koimimi sei musiri kuita kurima fodya, tinoida zvakanyanya, chimborimai. Saka taane makore anokwana, inini first year ndakangotanga nokuzamurira semunhu mukuru, asi vamwe vanoita tindima tidiki. Vaane makore anokwana kuita 3 vachirima. Ini rangu ndiro kutotangawo gore rino, asi vari kuendesa vana kuzvikoro. Havasi kuzova vachibata mari inotenga chinhu chikuru, nekuti tindima tavo tanga tuduku. Inoiswa paseedbed, inogara 21 days maimwaya, then after 21 days inenge yakutobviswa paseedbed yakuenda kunosimwa mumunda muno. Masimiro atinoita anofanirwa kuita 30 to 45 centimeters in row zvese mukati nekunze, then malines ni mukati, then toenda kana yasimwa tinotanga tadira mvura, then toisima. Hatiidiri mvura ipapo, noti makazoidira mvura inenge iri diki inobva yanamira. Munombogara 3-4 days yasumudza musoro, tozodira mvura. Inofiritwa izvozvo, yangu ndakafirita kamwe chete. Unozofirita unge waona kuti pane maafidzi here. Iyo inotori mushonga pachayo, inouraya majasizi nemaafidzi. Saka kureva kuti pazvipukanana izvi unozongofirita zvako wakuda kuona kuti pane chimuto chiri kumwa muto here.
then kuzoityora waisima kudaro month time nguva pfupi pfupi yemwedzi umwe chete tinenge takutotyora maprime atinawo izvozvi ine mwedzi umwe chete maybe mwedzi ne1 week asi takutobvisa anonzi matemba aya takutotanga kutogadzira zvambwa takutotengesa saka inotipa mwedzi miviri munhu unenge wakutanga kutodya mari asi kana waisima muno wakunoisima muno mumunda mwedzi umwe chete wakutodya mari pakukura aiwa ibhrera chairo hazvimbototori nguva pamunofuratira kudai muchidzoka munowana zvashanduka rarima ndinoshandisa chanfa inova engine yekudiridzira inenge ine pampu then ndoshandisa mahospa mapaipi atinouya nawo tine nyaya yemari ndo dzatiri kutsvaka tofanira kuve tichishandisa drip takashandisa drip munomu munda wangu wese unobva wava uniform nekuti unyoro hwacho hwese unenge hwakafanana nekuti pamwe pakakwirira pamwe pakadzikira saka iyo iri pakakwirira inowana unyoro hushoma saka semunhu ndichangotanga ndakazviita gore rapera izvozvi ndatova nemadrip drip ndo inonyanya kudiwa inorekomendwa kufodya nekuti izvo inobva yanatsa kuita yakafanana yese tiri kuitora murwizi rwedu runonzi musengezi panapa ndine dziva randinaro rinonzi ngondo ndo ndingangoti sizeni yatabva ndakambotambura zvisingaite nenyaya yemvuu bindu rangu iroreri ndo raiparadzwa nemvuu yairarama iri mudziva imomo saka yakatoberekera imomo ndakambotoripota ndaripota ndofunga ndakaroverwa more than 4 tons dzakatorohwa munda munomu nemvuu iyoyo asi nguva inoi mvura yashoma kudai yakatisa asi inini ndiri kuraramiswa munda unoyu neni tiri kuraramiswa nedziva rinonzi kudunhu ndo riri kuruboshwe kwangu uku imvura haiperi haipwi zvayo inopedza sizeni yese iripo yakasiyana siyana vachiita maservice stations zvekubudikidza nefodya iyoyo saka isu tanga tichiti takawaniswawo futi zvakare market toprocessa tega tokwanisawo kuti izvo tisawane vanotimirira pakati vachizopedzisa simba redu takaenda tirisu tichinotengesa kana muzarabani inokura nekuti kumuzarabani kunoku ndokwayakanyanya kutandira fodya yeMbande so ndezvimwe zvinhu zvatiri kutarisira zviri kutiratidza kuti vision 2030 nyika yedu inenge yaKenani ndinoda kuvatenda mutungamiri wedu nekusapota kwavari kuita vachititaurira vanotiudza asi kana utadzawo kunzwawo ndiwo unozosara vamwe vaenda nekuti tiri kubatsirwa zvakasimba chaizvo ndinotenda